ndokaitimbwe mabi yangu tauya nonhau dzokutanda mwedzi uno wachikumi chando chadzikita kudali chikutoita kuhwadza wazhinji wamwe wachavhita kuita namushambanohore munhau dzanyasi kwai mai Munangagwa wakuda kuita ndio president wemakombi kwai watiwo ndo wakunyoresa vanhu vemakombi kuti wese wagobenuke wari pasi pawo. Idi zvakaoma mabi yangu, kana zviri zvechokwadi aiwa zvinenge zvakatoita kunyangariwa chaiko. Vanhuwo ZANU-PF kwai vari kuramba vachindochengetana kureketa kuno. Wota Muzembe kwai anzi manja yache yakachena kunge mukaka, aribekana mhosva yochimanja mubudu kana kuseenzesa hofisi yache zvisirizvo yaakaita. Ipapa mutongi David Mangota atotura mutongo achiti anofana kutakanurwa mhosva yanga ari upomehwayo. Idi heno kuti zvichaperera pi. Kuno chidikiwo bato reZANU-PF wasungiwa muguta romaMutare wanzi wasungiwa kuti watyora nyaya dzomupfigwa wakaisiwa ugumbiri. Kwai papa wanga waenda kuti waende kovhura kokutengesera mabhero asi wabva wasungiwa wari ikweyo. Ichokwadi taona wachisungiwa asi paribe kuseenzesiwa masimba anosiseenzesiwa panombosungiwa vamwe vemapato anopikisa. Tinondofara hedu kuti wambosungiwawo. Wacharamba George wanoramba wachindoita hunhu hwokuita kamoto kamberere chaiko. Kureketa nyasi waburika wari kuti anga akupedza basa ari kumirira America muno Brian Nichols kwai ari kureka kuita tunhu tuzvino. Wagoreketa iwo kuti kwai izvo zvaagoreketa kuti achagona kubatsira Zimbabwe kuti iwane vanhu vemabhizimusi kuAmerica kuti wauye ino manyepo ega ega. Kunosaya kuti kohoko naye munhu uyu anoramba achindosvosva kuita svosvai chaiye heno kuti achagonzi naMunangagwa. Ichokwadi zvagoreketiwa kuti dindimwe rinonaka richikwewa rimwe kana rokwewa iro kwai mawarangwa azarevhu. Waakasukuwere kureketano waakuchema kuti kunyange wakawana mvumo kubva kudare rodzimhosva rokuti munhu akaenda kotora purazi rawanga wari kurima abvepo aribe kubva. Ipapa unosaya kuti kohoko nai waakuchema asi ndizvo zvinhu zvawaisekerera wachiitira vamwe. Idi chinouya chinotenderera chinobenuka chete. Mhuri yaMugabe yagotiyo mambo kwazvimba aribe kuita tuzvinu paakagoreketa zvaareketazvo. Wari kuti iwo wakaita zvese zvokugowa mbasha nezvimwe zvakasiyana siyana asi midziyo yache inosanganisira dzimba wakasiyirawo wapwere wache. Heno kuti zvichagotekaidziwa sei ipapa asi vanogona kuti waendesane kumatare odzimhosva toramba takandolinga. Watungamirira guta roKwekwe wakuti hurumende dai yachisimudza gumbirira yagoisa kuguta rimwe. Wari kuti iwo zvakwana wabweka asi chirwerechi wachigona kuchidipfamisa saka waakuda kuti gumbiri richisimudziwe. Heno kana zvikatetekewa nevakuru vehurimendewo. Kuno mupurisa wokuKaroi ahwadza vazhinji kuti apuwa bhero sei ari kunzi akaita basa rokubhinya wamwe wanyachiri. Kwai akabhinya wamai wangu vari kuyamwisa mwana wawo wachangobva kuzvara. Zvinotohwadza mabi yangu kuti zvakaitika sei izvi. Toramba tichindoimba kuti wakabhinywawo wari kuwana rubatsiro rwekureketano. Kwai kudzidza kuri kuitika pachikoro choNyafura kunyanga kwamisiwa nokuti kambani yoNyafura Development Company yada kuenda kuparadza masango pachikoro chi. Kwai yaenda kuparadza masango pachikoro chi zvokutoti kana fundo yaakutotadza kuenderera mberi nokuda kwemichina inoramba ichindoti ngwe pese pese. Heno kuti wakuru wavo vari kuzviitirei asi tinoimba kuti zvichagadzirisiwa kuti wapwere wedu wareke uri kudhakiwa nonguva yokufunda. Goridhe riri kuburisiwa zviri pamutemo munyika ragwa zvikamu 20 kubva muzana mwedzi mitatu yokutanga kwegore rino. Idi zvinotohwadza izvi nokuti tiri kuona goridhe zhinji riri kubuda nokupoya kunoitika marinoburisiwamo. Idi zvinotohwadza kana zviri zvechokwadi izvi kuti zviri kuramba zvindoitika. Toimba kuti vakuru venyika vane zvavari kuronga kuti zvikorege kuenderera mberi.
nyasi mari yekuamerica yatengewa ano madhora makumi masereno anoina ano masendi makumi manomwe nonhanhatu. Apa kwapuwa vanhu mari yekuamerica inosvika mamiliyoni makumi matatu anosere chaiwo. Tiringedzo pasi rese kwai kuSouth Africa vanhu vari bemabasa vaingidzira zvokusvika pazvikamu makumi matatu nombiri kubva muzana. Idi pakanyangalitsa mabi angu apa. Dare reparamende reAfrica kwairamisiwa zviri bahari kuziva kuti ichabenhuka rini. Idi mugwagwa uyu murefu zvokutoti heno kuti vanhu tichakona chere kugara takabatana sovana vomunhu mubodzi muAfrica no, nokuti wazhinji papa wangu vari kuti wanetsana kuti vamwe vanotaura chirungu, vamwe vachitaura chiputukezi, vamwe vachitaura chifrench. Idi zvinotorwadza mabi angu. MuAfrica no, nyika yeSeychelles kwai ndiyo nyika iri kutungamira pakunyanya kupa vanhu kamushonga kokudzivirira dzihwa mupengo. Wari kutonzi muAfrica muno ndo wari kutonga zvokutoti wari kutonzi ndo wakanyanya kuita zvinhu. Toramba richivaroera manja. Tiri munyaya yebodziyo kwai kuHwanda, kambani yondege yeHwanda yanzi ndiyo kambani yondege yemuAfrica yakagadzirira zvinhu nyaya dzodzihwa mupengo. Wakatiwo wabasa wavo wese wagowapa tumushonga todzihwa mupengo zvokutoti wazhinji wavo wakutogara watonaka kare. Kambani yeMTN kwai inogona kundopfumvura kana nyika yoIran ikakona kuita zvokuti ibisirwe zvirango zvoupfumi neAmerica. Kana zvikaitika izvi, kambani iyi inoboya mamiliyoni ayo akati kuti ariko kuIraniyo. Toramba tichiimba kuti zvichakoneka zvinhu. Kwai Naomi Osaka achazvidaba zvokutamba kuRoland Garros ikweyo nokuti wakamuita kuti anzi agobhadharisiwe mari nokuti ari kuramba kureketa naanakadzitape. Idi vanoramba vachinyanyira vanhu vatema vanhu vamo. Tiri ipapo mabi angu todifambira pano kwanyasi. Ndini wenyu mhanduwe wonhau.